Oh yeah, yeah.
Amen. Every man and woman of God in the house, that's why you will make it. The board of the church, we put this radio for this makumbi na mani mstara mambo Jesu. Amen. Regalo tende mwali nekuda kwa bishop wedu is in town, is around. Kabamu au church but the guy tipo sumuka tipo tenda mwali mtilo au famisa mnasha. Mstara Jesu. Amen. Mwali gawa kitiko tekele pasi. Matthew chapter 15 from verse 22. Matthew chapter 15 from verse 22. Matthew 15 from verse 22. And I'll read. A Canaanite woman from the vicinity came to him crying out, Lord, Son of David, have mercy on me. My daughter is suffering terribly from a demon possession. Jesus did not answer a word. So his disciples came to him and urged him, send her away. She keeps crying out after us. He answered, I was sent only to the lost sheep of Israel. The woman came and knelt before him. Lord, help me, she said. He replied, it is not right to take children's bread and toss it to their dogs. Yes, Lord, she said, but even the dogs eat the crumbs that fall from their master's table. Then Jesus answered, woman, you have great faith. Your request is granted. And her daughter was healed from that very hour. Father, we thank you for your word tonight. Speak to us. Shokureni baba lititsure kudzidzisa kuti simbisa nekuti gonesa. Zitare lili chikozwa muzita Jesu Kristu Nazareta. Amen. Pano paita amai vadiscover dambudziko rine mwana wavo kuti mwana wangu ari kunetswa nemweya yetsvina. Amai ava havana the power to cast out the demon, but she is a mature woman anogona kunotisa kuti dambudziko rine mwana wangu harichada human counseling intelligence kana kugara pasi, rakungoda simba raMwari kuti mwana uyu abatsirike. There are times ekuti vanhu vakasakura vanogona kuda kusolva mamwe matambudziko nenzira dzisidzo nekuda kwekuti havana ziso remweya rekuona. Amai ava vakaona kuti my daughter ari possessed. Dzimwe nguva zvinotora kukura maturity kugona kuona munhu ari possessed even asina kunamatirwa akamanifesta kana akataura zvekuti munogona kuona kuti munhu vazhinji tinoona munhu kana anamatirwa womanifesta ndopanoona kuti munhu ane demon. But there are some who are mature vanogona kunotisa behavior wotoziva kuti uyu munhu haisi pfungwa yake but pane zviri paari. So it takes another level of maturity mukunamata kugona kunotisa kuti iri dambudziko iri riri kukonzerwa nevanhu but nyaya hombe is there is a spirit behind this. Vanhu vakamachiwa kuziva kuti dambudziko riri kubva kupi riri kutangira papi vanogona kuva nepermanent kana kuti right solution. I love and respect murume anonzi Job. Job apinda mudambudziko, dambudziko rapera, ane chinhu hanu chaasina kuita chiri outstanding to me. Job haana kudivorsa. Room yedivorce yanga iri hongu nokuti imagine kuti paairi rwara ari patight adzimai pane kuti vasimbise husband vakauya vakati tuka Mwari ufe. Hakuna mukadzi anoshuvira kuvashirikadzi kana ari normal. But my Job vakabuda pachena kuti tsamudai maruva pasi. Ina ndiprofita hangu panofunza kuti pane vamwe tsano vanga varedi wofuta amene kwazva zvataurirana. Because hakuna anoshuvira kuda kuvashirikadzi. Hakuna anofara kuti murume akafe kana achirwara. Vese vanoshuvira kuti murume agone kupora. But Job parecovery yezvinhu zvese, chinhu chandakaona chiri outstanding chaakaita haana kudivorsa. Yet ari kuziva kuti munhu andiri kugara naye anga asingadi upenyu pamberi. Say Job asina kudivorsa, maybe the level of maturity spiritually yaiva mari ndeyekuziva kuti matauriro ari kuti adzimai vangu havasiriwo vari kudaro. I remember kuti the devil chaiye wakumbira kuna Mwari
kuti ndokubva ataura mazwi ekuti Job unokunamata ine kuda kwezvamakamupa, zvakamukomberedza nezvese zvamakamupa. Mwari vakati go after zvandakamupa zvacho. So vana akapiwa naMwari property zvese kuropafadzwa naMwari, but Satani wakadiscover kuti pamukadzi anenge akatsvaga ega. Saka chaasina kupiwa naMwari ndo chandinoshanda nacho nokuti akatora kusaidi kwedu. So Job is a mature man. Anogona kuona kuti aya matauriro aya munhu indabereka naye anauita gara makore akawanda. Iyi language you know vanhu vari mumarriage vagara makore akawanda, mumwe akakumbuka anotoudza mumwe wake kuti haundizive mushe. Munhu angatadze kuziva mumwe wake for 30 years. You discover kuti paari kutoti haundizive mushe pane zvauya ende zvinorova. Ihasha dziri kuzviintroducer as a person. So amai ava vanonyatsoziva kuti mwana wangu ane dambudziko, zvaanoita zvese izvi hazvina kunaka, but chandadiscover haisi choice, she is possessed. Vamwe baba vakurawo futi vakambouya kuna Jesu vakaripota vachiti mwana wangu zvinoti kana zvamubata zvinomuisira mumoto kana mumvura. Kuda kuti vari kuda pachena kuti mufana wangu ari bhobhati pane zvinongomubatawo, haasiri anobata kutobatwawo. Kuda kuti baba haasi ataka mwana wavo, vari kuziva kuti mwana wangu ane hunhu hwakanaka, but pane zvino-override that good mind, pane zvinoti zvikamubata, kuda kuti kutobatwawo kwake haisi choice. So when you know and you are now mature to understand the situations iwa, uchaona kuti uchagona kusolva mamwe matambudziko usina kuataka munhu nyangwe ari kukuataka, wagona kusenza nekuziva kuti this is spiritual. Ukasaziva dambudziko remweya risorovwe nekungwara kwepanyama. My spiritual matters are intelligence under the grace of the power of God. So wachiona na marriage counselor anokanserawo mamarriages yake inotonetsawo nokuti zvimwe zvacho hazvisi mumanotsi. Iwo ukaenda murume wako asitadzoke kumba haana manotsi anokupe kuti adzoke, panotoda munamadzo. Manotsi ake ndeyekuti mubikire murespecte zvinoitirwa aripo ka. Saka kune pamwe kuti manotsi apa ashanda. So wachiona nevakatofundei dzinongonetsawo dzimba dzacho hazvimo musilabhasi, nokuti zvimwe zvacho zvinotoda munamato nenyasha dzaMwari. So baba vari kunyatsoziva kuti mufana ndinogona kugara naye pasi kana ndikatorova ndikadii. Kune vana vekuti usafunge kuti havana kurayirwa, vakarayirwa kana kurohwa chaiko vairohwa, but type yacho hainzwi nekuda kwekuti pane mweya uripo. So haugone kusorovha chiri muphysical realm, chiri muspiritual realm nephysical intelligence. So amai vane zvavaona kuti dambudziko rine mwana wangu rakutoda kuti inini ndifambe, kwete kuti ndimudze kuti iye afambe iye haachakwanisa. Vari kufambira dzemwana wavo, havana kuenda naye zvichidani nharo, but vane shungu uye vakura nekuziva kuti zviri kuitwa nemwana uyu hazvisi normal, hakusi kuda kwake, hakusi kufunga kwake. Ane mweya, ndokubva vatora rwendo rwekuenda kuna Jesu. Kwa Jesu ndokubva kwaita dambudziko retype yaifamba naJesu. Mai ava vari kuchema kuna Jesu, mwanakomana waDhavhidhi ndinzwi royongoni, mwanasikana wangu unonetswa nemweya yetsvina. Chikwata china Jesu ndochakadayira. Amai ava pureya yavo rinasvitaura kuti mwanakomana, kwete kuti vanakomana, because pane vanakomana vakawanda ka, but ivo vati mwanakomana waDhavhidhi, kwete rimwe genya rese, but vasiri vanakomana vaDhavhidhi vacho ndo vanotanga kudayira kacho. Ende nokutoganza kuti she is crying after us. Mukadzi uyu haasi kuchemera kwavari, ari kuchema kwaari. Atotaura kuti aiwa ndikuchemera mwanakomana waDhavhidhi, but chimwe chikwata chiri kuda kungokwana zva she is crying after us. Usati nevanhu vane mweya uda kungokwana zva. Hamo zvinhu zvacho but anongonzwawo kuti tofanira kungozikanwa kuti tiripo. Mhinduro yechikwata chiri kutevera Jesu iri kuti iye mudzingei. Chinofanirwa kudzingwa mweya yechina, but kana usati wakura kuziva zvemweya unodzinga munhu. Chinoda kudzingwa apa chiripo, Jesu achatochidzinga mweya, but nokuti zvemweya vasati vakura kuzviziva vanoti nemunhu wacho ngaaende.
So pamwe pacho takadzinga vanhu nekuda kwekuti hatina kugona kuziva chinoda kudzingwa panzvimbo. Ishe mudzinge. So ndinofara kuti Jesu haana kutora instruction yemadisciples. Tine vanhu dai Mwari aitora zvinotaura vanhu pamusoro pedu dai takadzingwawo. Dai Mwari aigara nekomiti pasi kuti todina tsana hauigamuchirika. Nokuti type isingakude iri kwa Jesu iriko. Ndaudzapo pane imwe nzvimbo ndichanza vanhu vangandida rushuwo iri pachechi kuchechi hakuchikudenga. Munopinda vanhu vane nyaya dzavo nemafungiro avo ende vakaitawo zvakasiyana siyana kuno. Saka chona kumwe rinopadzwa racho harinzwe nezvinoti hazvinzwe anokutarisa kakapfekwa kuti akasheti kacho kumeseji avo anizva kune vanhu vakuziva kuti we've na mining yani 3 weeks anotoverenga maweeks ari muno Bible haaverenge but anokuudza kuti zviri mumusoro mako zvine mazuva akati. Zvinoingwa nevanhu zvinosiyana. Ava vari kutevera Jesu ane tsitsi nenyasha nevanhu but ndo vari kuda kuti munhu yadzingwe dambudziko risina kugadziriswa. Kureva kuti sometimes dambudziko rako kune vamwe vanhu harireve chinhu. Ukasatoudza Mwari ukaudza vanhu havagone kukubatsira pariri. Ava vanhu ava vari kuti Ishe she's crying after us, send her away. Sadoko kunaka kwakaita Mwari atore ma-instructions kubva kuvanhu. Anozviita saMwari. But pangondivhundutsa manje apa panzi and he answered her not a word. Indakaudzwa Mwari anopindura ka. Apa pakutondisepuraiza kuti pamwe pacho anonyarara. Mukadzi ari kuchema kuna Jesu, vanhu ndo vari kupindurawo zvavo. Iye Jesu wacho ndokubva ati kudii that he answered her not a word. Hazvina kuti haana kunzwa but zvanzi haana kudavira kana word zvavo. Unoziva kuti when you are mature kunyarara kutaura. Ukapfimba musikana akaramba akanyarara ane zvaataura nokuti akazotaura hauzozvifarira. Unotozodemba kuti wanga wakanyarara wani. Unodemba kunyararirwa tani kupindurwa. Ini ndana mai vangu vanga vane character yekudai. Pamba pedu pachi pakauya vaenzi ukaita musikanzwa waitariswa. Unoziva kuti kutariswa kunorevei vachaenda. Kune ziso rekuti ukaripiwa kameseji woita musikanzwa pane enzi vaingokutarisa so wega watozvati akapara. So pamwe pacho hapadi kunzi pataurwa kuti unzwe nyaya, pakatonyararwa kudaro kanyaya. He answered her not a word. Sei asiri kupindura. We worship a jealous God. Anoda kuva all that sure kuti wakauya kwaari here kana kuti une plan B. Uri kutry here kana kuti uri kurevesa. So ukanyararirwa uri mumwe unoti ndini mega ndokwese unopedzwa ndinoenda somewhere. But kuramba aripo manje Bible kuti akaramba aripo iye ambonyararirwa. That was a sign yekuti wega zvichaita kana kuti hazviite but wandinoziva ndini. Improve your trust kuramba uripo iye asati asorova nyaya. Vane dambudziko ravo so chiramo hachishande nokuti ukaramba unokusvikira nedambudziko racho riripo. Saka kutoramba uripo ndo zvingatobatsira nokuti iri kukurwadza haidi kuti urambe uchitsvaga imwe plan B. Tine vakauya kuzotraya muchango ndakambotraya zvechechi zvikaramba ukatongotraya hazviite. Anda kunamatwa mumweya nemuzvokwadi. Hadi matrials harisi bhora. Ndakambotraya ndikaona kuti hazisi kubuda ndikazo saka kunyararirwa iko ukanyaya. Nokuti why? Wauya kwandiri. But nekuda kwekuti uri munhu une zvimwe zvaunofunga kuti kana zvaramba pachechi ndichaenda nenzira iyi. He answered her not a word. Haana kutaura shoko. But akaramba aripo. So vadzidzi vataura zvavataura kuti mudzingei. Iye Jesu ndopakoti hazvina kunaka. Indakatumwa kumakwai evana vekwaIsraeri vakarasika. Pari kusarudzwa vanhu manje. She was a woman from the territory
yesidhoni kuri she was a Canaanite. Jesu ndokubva ataura rudziro akatumira kuti type yandinoda kudzira nayo izvezvi makwai ekwaIsraeri akarasika kuri ati iye haaqualify, but akaramba aripo. Mazwi ataurwa anhu anoudza kuti chibva pano nokuti nyange une problem but hauqualify kuti ndisorove, ndine type yandakatumirwa yekwaIsraeri. Iye ndokubva aramba aripo, haasi type but akaramba aripo. She was still there. Chicha akagona kuita Baba rinoti akauya akawira mutsoka dzaJesu and he worshipped him, akamunamata. Jesu ari kuti aiwa type yandakainga ndeiyi, handingatori chingwa chevana ndichipa kumbwa. Mashoko iwayo, that's an insult ukaanzwa usina intelligence. Une dambudziko pakutaurwa zvembwa pana. Handingatori chingwa chevana ndichipa kumbwa. Unenge uchabata mutoro kuti imbwa munoiziva here. Chwane nhamo yandinayo ndaimbwa futi. Mazwi ari kurehwa naJesu madimikira anoda maturity kuti uinterpret. Yataurwa apa haisi nyaya yembwa aiwa. Saka uchiona kuti vhesi inobva yati pataurwa izvozvo mukadzi akabva ati hongu Ishe. Ari kuwirirana nemeseji inoita kuti vakura ndo vanoti truth Lord, yes Lord. Kureva kuti mazwi aya haasi mazwi ekuti angagamuchire nemufaro, but nokuti anoziva, ane maturity rimari. Ndokubva awirirana nazvo. Yes Lord. Vhangeri riri kunzi Yesi. Ndiyesi ari kutaurwa nemunhu akura. Vadiki vakanzwa pembwa apa, hapana Yesi inobuda. Panoti saka vadzidzi vangu vaitondidzinga panapo vatori nani, ivo mugara vachotone rafu wesi. Ndaimbwa here panyaya yakadai. Yes Lord, even the little dogs eat the crumbs which fall from their master's table. Mukadzi uyu apinda in agreement nemessage inenge kutupa. Unozwa mukadzi anonzi Hana chakamupa breakthrough kuva nemufundisi akamushaudha kwete akamuencourage. And I will explain. Ari kunamata zvokuti mazwi haachabuda. Bishop Eli ndokubva ati mukadzi uyu unosvika kupi wakabatwa newaini. Iyo ndo yakava guideline yebreakthrough pakuti kudii anotiye Mwari mukandipa mwana ndinosiya pano. Ingava ni competition iri kumana Penina, wakuda kusiyirei, unoramba uine problem. Chinoita kuti ati Mwari mukandipa mwana ndosiya pano. Ane nhamu yaona kuti yangu iri nani. Mwari ndiye ane problem, hasisina mufundisi. Ane blazwa kungotuka vanhu pano. Saka Mwari mukandipa mwana, replacement ndaanayo. Unozviziva kuti Samuel ndiye akatsiva Eli pachecha. Ndiye akava the prophet. Mai vasvitora pavangoshaudwa ndobva watozoti okay, naMwari wofuta hana mufundisi mazuva ano. Saka Mwari mukandipa mwana taakuita dhiri. Mwana wangu ndipastor wenyu. Tese taane problem one. Ima hamuna mufundisi. But kuti mufundisi wacho mumunzi anenge aberekwa nemunhu. Saka ndaakuita dhiri nemi. Ndipei mwana ndipei pastor. Inenge insult kunenge kuwanzirwa. Ndokwakamuudza kuti agone kutsvaka a breakthrough. So amai ava nyaya yakaudzwa ndembwa, but nyaya haisembwa. Nokuti kuti pane favor iripo, imhuka iri domesticated inogara pamba. So kana chanzi chingwa ndechevana, zvoreva kuti nevari pamba vese vanopinda mukategori yezvinhu zvepamba. Imbwa imhuka iri domesticated, haisi musango, inogara pamba. Kureva kuti inogona kuwana futi zvepamba. Kana chingwa chiri chevana chisingakanirwe kumbwa, ndaakuziva kuti isu chataakutsvaka pano hachisi chingwa, pasi petafura. So imbwa ikaenda pasi petafura, tafura inokonzera kuti vari kudya varegere kuona ari pasi. Mazano anyway kunetse grasi munguva. But kana makagara patafura, vari patafura ndo vari kudya. But zvinodonha zvichienda pasi petafura, chachikafu chevari pasi petafura. Kurati tafura inokavha kuti aonekwe sembwa, but unobenefita semunhu. Imbwa ikaenda pasi petafura, haisi iyo iri kudya nemi, but inodya nemi. Imbwa iri pasi petafura haisi kudya nemi, zvikadonha inodyawo. In other words, haidye nemi, but inodya.
Kuvaimba kwacho kwakavwa nokuti haisi kuoneka haimbo patable, but iri kubenefita what's on the table. Haikumbire chingwa chine tsika yekuti madyiro anoita vane kurasa-rasa chinongotsvedza chodonha choenda pasi, which means pane a system inoita kuti udye than kutsvaga chekudya chacho. Kuenda pasi petafura ipicture yehumility, kuzvideredza, kuzviendesa under a system that will make things fall to you. Alright, ini ndakanzwa Elisha achikumbira Elijah a double portion of anointing. You know the story? Yeah. 2 Kings chapter 2 verse 13. Israel. Elisha wakakumbira kuzodza kubva kuna Elijah. A double portion, a double anointing. Munozaira kuti haana kupiwa asi akava nayo. We want to read. He also took a mantle of Elijah that had fallen, not given. Akakumbira haana kupiwa. Pakaya champupuri chikasumudza Elijah. Chakasumudza Elijah champupuri. A mantle fell from Elijah. Uyu ndokubva anonga the mantle. Ndokubva ava the spirit of Elijah. Aikumbira haana kupiwa. Kushika mucheka wadonha. Kuti aikumbira zvinodonha kana uri right position. Pavaifamba vese at level haana kupiwa nokuti ipicture yekuti kana makaenzana haugone kugoverwa nemunhu kusvika asimudzirwa kudarika iwewe. So uyu paakasumudzwa achienda mudenga mucheka ndokubva wadonha, kurati wakadonha iripo, kurati Elijah ari mudenga, Elisha ari pasi. The greater will bless the lesser. But kana muri at level haugone kugamuchira. Saka Elisha haana kupiwa, Elisha akanonga zvakadonha. Maybe ndibobata scripture yemisha. Champupuri chakasumudza Elijah kuenda mudenga, chakasumudza munhu chaiye. Mubvunzo obva wati, saka bhachi kana kuti mucheka unodonha sei kana mhepo yacho ine power yekutakura munhu, chinorema chii munhu kana bhachi? Balance me ipapo. Kana mhepo ichitakura murume mukuru anenge Elijah, yotadza bhachi raElijah imhepo yerudzi. Chinorema chii munhu kana kuti bhachi? Uchaona kuti izvinoreva anointing kabod, it means heaviness. Saka chairema pana Elijah asi Elijah kuzodza kwaMwari. Saka a mantle fell, mucheka wakadonha, uyu ndokubva anonga. Zvoreva kuti ukava right position, kune zviri designed by God to come to you. Nhamo ndeyekuti tiri kutsvaga zvinhu zvatisiri supposed kutsvaga. Tiri kufanirwa kutsvaga zvatinofanirwa kutsvaga zvinotiunzira. Munhu wese anoenda kubasa unoziva here kuti hadi basa, anoda mari. But hazviiti kusvika pakapa kuti ndakainga mari, totsvaga mari, kaisi kuda mari pana haupinde, unongovanza kuti ndikuda basa ende ndinoshanda ndakavimbika, iwe uchida mari iri mubasa. Hakuna munhu anoda basa. Alright, kana uchifunga kuti ndiri kunyepa ngaupere mwedzi wonyimwa mari, unodiwa kufara kuti takainga basa, mari nebasa. Unoshedzera kuti pano apamire zvakanaka, ndakufambira zvimwe zvinhu kana ndakainga mari, but language yacho haitaurwe, yakavanzika. Nemurume anoda kuti akura, ada kuroora kuti ave nemhuri, paanopfimba hatauri zvemhuri, anongoti I love you. Why? Because ukaapproacha munhu ukati makadini, toda kuti vana vatatu nemusungisa. No program yawinayo but haitaurwe tsana. Ndoketi tinovhurwa kuti vari kungoti vatatu nenavo. Unoita sekunge nyaya iyo haina nebasa rese. Yoziva kutarget kuti 4 na 3. Being under a table is a picture of submission. Being under a table. Into ndakati kingdom yaMwari ine makeys akawanda. Submission is one of the keys. Yekuti chimwe chinhu chauri kuda hachiwanikwe kumwe kwese till you humble yourself. Why? Because chinhu chacho chiri supposed to fall, you are not supposed to be given. Saka chinhu chinodonha chichienda pasi kwete kuenda mudenga. Saka chese chiri designed to fall, you must be under. Amai avanzi chingwa ndechevana, zvikanzi hongwishe
ingowani banana dzinotodya peti paprogramu yekudya tiripo but nyaya ndeyeposition. Samson was a mighty powerful man, but ane request yaakaita kuna Judges 16 akati kune mukomana akayo pedyo naye, can you lead me to the two pillars of the church? Remember, he prayed for power. Mwari vakamupa power, but anga asingazive pekubata. Ndokubva ava humble to an extent yekuti akakumbira a young boy who was close to him akati, can you lead me to the two pillars of the church? Anakunamatira kuti Mwari ndipei maziso, ndipei simba. He believes in prayer, but akanamata kuti ndipei simba iye ari blind. How can you have results with a blind man nyangu with power? Sei asina kunamatira kuva nemaziso, haunamatiri zviripo maziso emukomana wokuti ukazvideredza zvinokushandira. Bible rangu 2 Kings chapter 5 not Naaman was a mighty man. Mwari vakamupa kukunda hondo dzake dzese, but he was a leper. So naiti kana anga aina Mwari ari a champion, ko leprosy inobva kupi iye munhu aina Mwari? Leprosy yake yanga yakapera kare, yanga yakapera chirudzi. Mwari vakaunza iye ari musikana waakatora akaunza mumba webasa, aiziva kwaanofanirwa kunge achienda kuti matambudziko ake apere. Dheira akagona kuteerera musikana webasa, akaenda kuSamaria akadzoka apora. Remember, by nature he was a commander, and commander nature yake is to give commands. But chakaita kuti ave nehealing, he was commanded, instructed by a young girl. Andirambe kuti une power, but power does not mean everything. Sauchona mombe dzine simba, but kana mombe ichirima mumunda inotungamirwa nekamwana kana grade 4 kasina power. Ndoka unoziva kuti sana power unaro, but munotsika chibage vei kuno unoziva kukuendeswa. That's why I believe and trust kuti munhu wese akura mukunamata must have a heart and a spiritual respect to anyone, despite the rank or level in the church. Chirema chakasumidzwa beautiful gate, chakatosumidzwa pagate kwete kumba. Kumba chakasumidzwa nevanhu vasina anointing but vane power, physical power. Kurati pamwe pacho unotorileta nevane power physically kuti usangane nesimba riri spiritual. Ukaiginowa uchiti hamusi Peter naJohani, hamuna simba, hautakurwa kubva kumba. Mulife ndinzwisise kune distance yaunokava, not by power or intelligence, but by being humble, and some people will take you there. Awachive zvinhu zvese muupenyu nokuti wakangwara unogona, zvimwe zvacho zviri muline relationship and nekuva humble kuti usvike ipapo. Imagine Jesu ari Mwari akaenda kunobhabhatidzwa naJohani. Bible noti paakabhabhatidzwa naJohani denga rakavhurika. Iye akatobva kudenga, aitoopareta rakavhara kusvika aenda kuna Johani asati aenda kudenga. Ndiye akatobvako, but anotrusta John. Why? John was a forerunner waKristu. Kureva kuti pane zvakaiswa naMwari muministry yako, mulife yako, zvinenge zviri lesser but zvinopena a bigger door to your life. Ndopandakaziva kuti munhu haadadiwi yokuchinyira ignorance. Why? Nokuti kune vanhu vokuti havana sezvaunazvo, havana kungwara sewe, but vane nyasha in a certain area. Jesu akaenda pamuchinjikwa, akatakura muchinjikwa achivira pasi achidonha. Do you know that there was a man akaonekwa nemasoja akanzi chitakura muchinjikwa waJesu? The whole journey yokuenda pacross haana kutakura ega Jesu, aiwa achitodonha simba rapera. Kune munhu akamubatsira kutakura muchinjikwa. Iyo salvation yedu ine kama kablaza kakazongojekawo muchinjikwa kuti zviite. People of God, hear me very well. Dambudziko rataita nderekuti sometimes hatisi humble zvekuti zvimwe zvinofanirwa kuuya tiri right position. Do you know that Zacchaeus akatokwira mumuti? That was a picture of humility. Remember, he was a rich man in the city. Ukaona murume akapfuma nzakwira mumuti wemafruit, vanhu vanogona kumisquota kuti nzara yanga yaro apera manje, akutorwa maonde mazuva ano. But nekuda kwokuti wakazvideredza kuti mari ndinayo, zvese ndinazvo, but mumanonzi Jesu ndamuda, zvokuti ndichaenda paposition yekuti kana vanhu vakataura zvavanoda, but chikuru ndinenge ndamuona.
Jesu apinda pamba Zakeo haana kuparidza, akatanga kudya. Zakeo ndiye akadhomoka akati mudhara ndine mari dzevanhu ndotodzerwa mari. Osa zvakanaka kana zvasvika. Zvisina kunaka zvinofanira kudhomoka zvega zvichibuda zvo. Kana munhu Jesu achiparidzai kuti tsanumi muri tsotsi kuuya zvangu badam. Osa dzataiza kuti Kristu akashumirwa basa rinoitika automatically. Ibvakaenda pasi petafura haisapozvi kushedzera kuti musazokura mbiri pano pasi. By nature pane zvinofanirwa kudonha. Why? Because you are in the right position. Sanobatera discover kuti hadzisi dzese nyaya dzinonamatirwa kuti dziite. Ikonyange kunamata kwakanaka. Why? Because humility is one of the keys yekuti zvimwe zvinhu zvibatike mulife mako. Ndine nguva yekuti Abraham naadzimai vake adzimai vane revelation yavawana ndokubva vati kuna Hagai nemwana wake Ishmael Sara tudza Abraham kuti mukadzi nemwana wake ngaabve pano. Bhaibheri rangu rinoti Abraham naye haina kumufadza nekuda kwekuti Ishmael aiva mwana wake. Kusvika Mwari ndokakazoudza Abraham kuti zvataura Sara ndizvo. Why? Because unoti ndi murume ndini pano anonzwa Mwari ndini bishop pano Mwari obva ataura naadzimai. Zvekuti zvinotoda Mwari kuburuka kuti madhamu wako vatobatawo revelation. Tinombotaura tese batapo madhamu ishuwa yari kutaura. Dzinga mukadzi une mwana wake. Renki yako sometimes Mwari akaijamba anonotaura naSamuel iwewo bishop Eli uri muofisi. Unozwa nyaya yaSamuel haana kudanwa panze, akadanwa akarara paside peareka and akamhanya kune munhu ari muofisi asi kudanwa. Mwari pane pekuti hasi kutaura kuofisi anotaura panze. Saka unaona kuti Eli was mature man. Zvekuti akatodza Samuel kuti usandivanzira Mwari zvaanenge akuudza. Samuel waimhanya kuna bishop Eli muri kuti dada here mukuru. Kusvika yeye akamudza kuti aiwa ndiye Mwari ndomadaniro acho. Unongoti taurai tenzi muranda akateerera. Asi kana Mwari vakuudzawo. Bishop kunyikitedza mwana waSunday school kuti musati uimawo message. To me, that's a picture. He was humble enough. I'm mature. Je peux understand that God can speak through anyone. Kana akataura nedongi. Mporofita aripo. Asingaone dongi ndokubva ratanga kuona. Rikamuudza kuti tsano kubva rini ndichiramba kufamba nemi. Kumberi akuna kumira zvakanaka. But nekuda kwokuti muprofita ari kufunga nenzvada kuti prophet ndini akatonga chinoona. Iye asingaone. Osatiri pamwe kuti vatiri kurova ndori kushandiswa naMwari. But inyaya kuti havana renki sesu. Favor yako ikauya unogona kutokonga pairi kubva because yauya parowa renki. Imagine prophet vachipiwa message nedongi. Ivo variwo papa. Vanorova. Ingawani mbanana dzinodya zvinodona. Kwete kuti dzinopiwayo. Zvinodona zodya. Jesu ndokubva ati une kutenda kwakakura. Your faith is so great. Wawirana nemessage inotoda munhu ari machiwa kuitenda kuti iyi message ndeyeruponeso. Nokuti paati yes Lord, truth Lord, aworship Mwari. Ndopaari kuzwa worship kana wakunamata waworship. Unogona kuva nekumwe kunzwa. Kusingawanikwe muprayer kunowanikwa muworship. That's why I respect worship so much. Worship inokutendera kuti wapinda muremu yeworship unopita mukadzi aiva the issue of blood. Akaimba song isati yakuimbwa mazuva ano. Inoimbwa mazuva ano inoita ngenomupikisa mishana. Yemazuva ano inoti I need your touch once again. Iye akati I'm coming to touch. Enda akatobata zvikaita. Wamwe wachita I need your touch yakati ndobata ndega. Ine somo yacho asati yanyorwa, amene muchatinyorerawo here muchabata. Waze mwanzo tiroera I need your touch kai. Mukadzi akatozva ndikaimba I need your touch andibatike pano pakazara ende vanhu havabvume kuti ndiuye. Ini ndakutobatawo ndega panapa. Zvanzi akabata the hem of the garment from behind. Haugoni kubata mukombero while standing. Uchinotoda kupfugama a picture of worship. When you worship, unobata panoita kuzviita.
Remember, people were crowding around Jesus. Peter but just after there's a special touch upon the transfer of power. She came from behind. Akabata the hem of the garment. Well, akajinini pisa, akajibereza, akabata solution. Imagine kuti Jesu anobvunza kuti ndiani andibata. Ende wacho arikutsvaka kuti ndiani andibata, zvake zvaita. Saka zvinoita musiri kuzivana. Indau yapora Jesu ati ndiani andibata. Anopora sei asiri kuzikanwa. Akaziva pekubata zvinoita. Amai vakawira nemeseji inobohwa. Atingatore chingwa chevana tichipa kumbwa. Osa unogona kudzoka kumba kuti nhasi havana kubata meseji yangu. Vanotaura zvembwa imbwa achingotaura dzimwe nyaya. Ndine maissues ari kunetsa. Kazhinji when you are not mature marandira sekunge ari off topic nokuti pakashota wine munogona kututiswa mvura. Zvoti dai tiripo wakangwarisa taiva kwenya kuti ishe haisi mvura iwine yashota. Because how can you balance the two, wine and water? Wine in taste, water is tasteless. But Jesus anobati tuta mvura, pavakatuta mvura ndo yakava wine. Saka sometimes musowa wakapiwa wine wakapiwa mvura. But nekuti hauna kutenda uye kuziva kuti ari kuzvitaura ndiani, wakaluza your wine nekuti yanga yauya iri mvura. Murume wakanamatira akauya haana kuuya ari mhene, akauya akabhuroka ndo mvura yako. Apa vakabhuroka unombirawo kwachinororesa kaizvi. Aizve unongoti pataurwa paitisu mvura dzacho tichatapira kumberi. Mapunchline dzikayo ekuti imba isimbi. Chingwa ndechevana hazviite tilipe kumbwa ndokubva ati hongwishe. Meseji chaiwo uchiitarisa nehealing hapana nyaya. Kanga anochidzokera kumba kuti vaparidzawo but ndine maissues ekuti dai vabata maulaini iro. Why? Because God speaks the right word in the right season. That's true. There is another level in him. He speaks a word to create a season. That's why aida maonde siringuwa emaonde. Pakato mashaiwa haana kufara yeti asikuita zveseason. Why? Kuti paadzoka mangwana Peter akati muti wamakatuka wooma kubva kumizi. Yanga iri nguva yekuoma here? Kwete. Sei waoma? Unoita zvaataura ndo season. So sometimes dai mwana kupa kunzwa kwemweya nematurity. Nokuti message yaurifunza kuti haisiri yako ndo yako. Yauri kuda nheyekurorwa pouya mufundisa nokutaura kuti makuhwa akaipa. Yokuti dai abata marriage. Hausi kurorwa nenyaya yemakuhwa ka. Interpreta nyaya yako mushe. Mwari vanotaura shoko ravanoda kuti unzwe. Kwete kutaura shoko raunoda kunzwa. Vanotaura ravanoda kuti unzwe. Nokuti vanoziva kuti rine chekuita nezvauri kutsvaka. Unto us a child is born. Isaiah 9 says, unto us a child is given. Munhu wana anotaurwa ndiJesu. Anoziva kuti Jesu takamupiwa but akaberekwa naMaria. Maria haana kubereka Jesu, akatitambidza Jesu watakapiwa. He was already there. Birth yaingova a process for humankind to believe and understand. But actually he was given by God. Mwari vakapa mwanakomana wavo. Jesu takaitawo kupiwa. Process ndeyekuberekwa but kwaari kubva ndekuna baba. Zvafanana nehosepipe. Hosepipe haitipi mvura inotisvitsa. Kune kwainenge ichibva. Saka chatiri kupiwa naMwari manje chinotoberekwa nemunhu. Chorerwa nemunhu. Chochengetedzwa nemunhu. Kusvika chadevelopa to become a son from being a child. In process, une zvawakakumbira Mwari, wakazvipiwa, but hauna kupiwa the son, wakapiwa the child to take care of, to become a son. Iwaida end product. Chawakanamatira chakauya.
but chakauya chiri wrong side, nokuti chawaida is the end product. Mwari ndokubva vakupa the seed yekuti you plant, take care of, uwane chauri kutsvaka. Basa rawaida rakauya, but harina kuya riri basa, akauya ari munhu. Saka wakatadza kuinterpreta, ndobva wamuita rafu, ndobva wazonzwa kuti ndiani kampani iyoyo. Mwari anenge anopindura minamato yako in a seed form. Zvinotora your character, your belief and your maturity kuti chidevelop to become the fruit what you are looking for. Amai ava minduro yavapiwa yavapa breakthrough kuwirirana nemessage ineka insult bichana anditore chingwa chevana ndichipa kumbwa. Iwo ndokubva vati yes Lord. Panonzi yes hapasiripo ipapa. Apa panoitwa nevanhu vakura chete. Saka tenda pari rinoparidzwa so. Tinoparidzwa rimwe chete, hatinzwe zvakafanana nokuti hatina kufanana. Gideon, enda nevanhu apa mvura munonwa mvura. Vachanwa nemaoko vachiisa pamuromo, ndo vauchaenda nawo. Vachanwa nemiromo bedzi ngavadzokere. Kwese kunwa, but manwiro. Kumwari vanhu vese vanhu vakasei vakaseparata, vari kunwa nemaoko vachiisa pamuromo. Vanhu vanotenda vhangeri uye vanobata mabasa pavhangeri ravanotenda. Ava vanonwa nemiromo vanhu vanongonamata nokuchema, but vasina chavanobata. Saka Mwari ari kuti victory inouya mukuritenda uye nekubata. Vanonwa nemiromo vanhu vari kungoti vakapinda muchechi unoshamisa uchazviratidza, but vari kunwa nemiromo nemaoko vari kuti baba ramunotaura nesuwo tiripo, tishandisei semudziyo wenyu zvinhu zviitike. Pasi petafura pane nyaya, nokuti pane zvinodonha ipapo. Saka amai ava chavari kutsvaga achipiwe munhu, vachinofanirwa kuenda kumunhu ari muright position. Do you know, respect haimanikidzwa kuti uremekedze, you earn it. Nekuda kwezvaunoita, you don't force it out. Vana chaivo, vana chava manikidzwa, ndiri baba wenyu pana pazuva ndiri mudhara pano. Ukangoita zvinoitwa nababa vanonoke kuti date. Unopfuura level yababa unoita date. Why? Because unokuita zvese. You know, I've got this example. Tisatatemuka tiri kunyika uko. Pane kumba kwandaenda kwechimwe chifeveso, mwana wacho ainditi date. Saka ndaita mufana akaenda akachikundi baba indaso. Ndakazvidiscover kuti zvandaita ndo zvakairemekedza. Wozvaanda ikaspoila zveshuwa. Haunenge watoa baba zvi. Saka ubaba tisindebvu netirauzi. Icharacter yaunoshowa neresponsibility yako kufamily. Hazvikumbirwe. Ika automatically. Ndikaweva zvati mudharauya. Haukauti kuti amanje andisibaba unhu wandiri kuita unokonzera zita iroro. Kune zvinhu zvinokutevera usina kuzvitsvaga nekuda kwokuti wapinda munonzi mu-law of attraction. Ndakambogara pamaini paitambuka zvigure. Chigure munhu mukuru ka. Chikapfuura nekumarainiso chinoteerwa nevana. Saka inda vanhu vakuru vasingasapoti munhu wavo. Uchikure mudhara ko. But madhara hateeri. Sei vana vachiteera mudhara nenyaya yekuti chigure chinozora madhaga. Vana vanotamba nemadhaga. Saka vafana vanokuinterpreta kuti isaizi yedu kunyepa kuti mudhara uyu munhu wese wemadhagadhaga. Law of attraction, pane zvinotevera zvauri nezvauri kuita. Alright, chinoita kuti Jesu ati kuna Zakeyo hande kumba kwako chi. Bible richiti Zakeyo aida kuona Jesu, kuona kwete kuhosta. Asi hosting team ndo kuona chete. Zakeyo aida kuona Jesu, kwete kwenda naye kumba. But in our Jesu hana kuita unuka, because unu chayo unokokwa kumba kwe munhu. Jesu ndiye akakuka Zakeyo kumba kwa Zakeyo. Mwarani mwari. Zakeyo muruka tiende kumba kwako, isha achisi chivanhuka ichi. Kokwa ine muri dzimwemba. Sei Jesu akudaye kumba. Law of attraction. Ipi? Zakeyo paakatokira muti wemuonde, maonde unoaziva. Ane mashoche mukati. Akatsvukira kunze.
ndozakeyo kunze anoda kuona Jesu mukatumba make akabamaridze vanhu. Ichocho chete ndochakaudza Jesu nenyaya ndeyekumbani. Zvakamukomberedza zviri paari zvine vhangeri. Saka paunoita prayer pane zvinotanga kuonekwa. Chinotanga kuonekwa isi nyaya uri kuchema, chiri kuchema chacho. Denga rinotoziva kuti kuchema hake but anakumira mushe mukomana atochemedzawo wakawanda. Munamato unonzwika, munamato anoonekwa. Denga rine zvandinoona paunotofuka. So Zakayo wakatoonekwa kuti ukaona uya apa. Paari papanodza zvari. Humility is one of the keys. Pane zviri designed to fall to you. You don't cry and look for those things. Know where to go, know where to be. Humble yourself. Pane zvinokuloketa uripo. Nyaya ndeyekuti une zvaunogona nezvaunoziva. Zvakupa elevo yekuti une vamwe vanhu vanoti havana basa. Bible nekukura kwarakaita. Vanhu vachifemerwa naMwari kurinyora. Unozoona kune rimwe 1 page rakanzi Jude. Saka vese vanonyora mapisa rema zvaJude havana kapeji 1 kaka. Ndozvinoita Mwari ufunge. Vamwe havana stereki but varimo. Rikatobva peji iroro raJude rashota. Inyasha dzakagoverwa vamwe. Saka vamwe vanga vane more but vasina all. Yes. Hakuna munhu wemanga-manga. Hakuna. Ndozvatofunga maringe mastandards nekujajana kwatinoita on the ground. Ava maya vane help yavari kuendesa kufamily yekwavo. Vane boldness nematurity yekuti chaifanirwa kuvadzinga chekuti dzine vadzidzi she's crying out us ishe mudzingei. But akati ndakainda Mwari kwete vanhu. Saka unosa mulife tendera vanhu kutaura zvavanotaura. Anokuziva kuti vanhu vanonyeka. Vanotonyenya munhu akafa kuti rari rombe. Iwo mupenyu utoripo zvako uda kuti vanyara runeshuwa. Vanhu unoziva here? Ndinoti haudiwe nemunhu wese. Ende haungafosiwa munhu kuti ukuda havadi. Choice ndeyako. Number 1 supporter welife yako ndiwe. Ende kana wakauya kuzonamata Mwari, nyaya dzevanhu unodzidii, ida nyaya yaJehovha. Wese wanoona achikuda muchechi, hakude nekuti Mwari ane zvaatadza, anokuda nekuti ndingamutadzira. Ndo nhamo yaMwari, vana vakanetsana vanoramba baba. Kungonetsana chete kunamata kwacho hauchada, wanetsana naMwari. Vadzidzi vakati ngabve pano. Jesu achitorereta timu ruda kudzivisa basa. They were also in the process. Akati I will make you fishers of men. So vari mu making process. Avasati va qualify vachiri mu making process. Sapane nguva yekuti ari kutodhila newo, ari kutodhilwawo naye futi. Kungeti anozviona kunge zviri nani but denga ri kutodyira tsitsi tese munhu. Tichipinga kudaro denga unoziva vamwe vanhu vakaita sevakadzi vavafundisi. That is very powerful. Ndofunga itori calling kwa mafundisi. Why? Because vanetsana kumba vatukana baba vachiparidza vona kuti ipapo baba ndizavitano dai vapona. Hawa vanokadzira basa. Truly, I talk from extreme. There was a day kubata kakavadzana kanetsana so. Ndasvika kuchechi ndaakuparidza. Masumukira aita madza ndakatarisa mukomana. Kukadzira mudhara. Sex ichipera muchipinda mumota muromo pasaidzi. Saka achinzi kubatsirika kukadzirana. I don't know why I'm going that side. Kune zvinhu zvauchawana kwete nokuti wakangwara, nokuti nokuti uri munhu ari humble. Wakazvisa muposition yekuti kune zvinokuwanira ipapo.
zvauri kutsvaga zviriko, but hazvitsvagwe. Enda pasi petafura. Tafura anogadzika tafura pamberi pavadzidzisi. Tafura represents the word of God. Be under the word. Zvinotaura shoko, enda pasi peshoko raMwari, ndotafura yaJehovha. Uri mushoko rake, ane zvaanounza mulife mako. Hapana here anogona kutestifya neni pano kuti une zvimwe zvinhu zvakaitwa naMwari mulife mako usina kuzvitira prayer. Ndini zvandakaona zvakawanda. Mwari vakaita zviri zvokuti ndega ndaitoshamisika kuti ndaichifunga chiri chandabvira ndachitira prayer, asi Mwari vanochiunza mulife mako. When you serve God, when you are under Him, under the word, there are things that locate you there. Amen. Namu dambudziko riripo nderekuti chinhu chese wakachisa kuprayer, humility, being humble, key. David anamata kuna Mwari, nditevere hondo iyi Ziklag yapishwa, ndinokunda here? Mwari vakatitevera, unokunda. Along the path vachitsvaga kuti vanhu vaenda nekupi, vakaona murume anga asiwa nemamarekaita aine nzara. David ndokubva apa munhu chikafu, ndokubva amuti, can you lead us, can you take us? He was a leader, but by wisdom he was led to recover. Kuzvininipisa hakukutorere rank kana degree rako. Ukazvininipisa uri doctor uite nurse, unenge uri doctor ari humble chete. You don't lose anything by being humble, but after you gain something. Satana kune zvinhu Mwari zvaanoti ndezvako zvakaiswa mumaoko evamwe vanhu. Bible rinoti kuti gogodza unozarurirwa. Mwari anoziva kuti unoda mabreakthrough, but ari kuti apatsana motodzikama. Movhurirwa kwete kuti gogodza vhura. Knock, it shall be opened. Hapana kuti knock and open. Sei vachida kuti ugogodze uvhurirwe. That's a picture of respect avo vari mukati. Tokuziva unoda zveginya sereke, but kune vari mukati. Ende pane door atiri breakthrough, tiri kuda humility. Kunoka kuzvideredza zvinoti hauna power yekupaza door. Ende ivo ndo vakapiwa right yekukuvhurira. Ende kunoka iskiuka, nokuti pane kumwe kunoka kwekuti vanototya. Unotofunga kuti ipolisi. Kune noka yekuti unoinzira kuskiya door. Kunoka iskiu. Kune zvinotsvagwa kuti uwane. Tsvaga unowana. Zvimwe zvacho ukazvitsvagwa uzviwana unotonoka, kune vakazviwana kudhara. Vanazvo vari mukati. Kumbira unopiwa. Kurati kune zvimwe zvokuti Mwari havana kukupa vakapa vamwe vanhu. Iwe kujutira kutovakumbira. Being under a table, kuva pasi, kuzvideredza, kuremekedza vari pamusoro vanoremekedzwa, kuzviisa muposition yako. Kune zvakanaka zvinodururwa naMwari zvisvika kwauri ikoko. Chiri kutsvagwa namai havapiwe. Vanochitambira nekuunderstanda position. Elisha zodzora uri kuda upiwe. Kusvika Elijah panosumudzwa achienda mudenga, mucheka ndopa unodonha. Kurati ukava mu-right position, zvauri kutsvaga kuti ndipei, unozviwana izvi vasina kukupa. Nokuti kune mhepo inoremekedza vanhu vari mu-right position, inovatambidza zvinhu zvavo. Yekumberi kwako hauna mumwe munhu unovhunduka. Hakuna mumwe munhu unoremekedza aiwa. Tese takadano, tese takafanana. Ufunge takadano naMwari mumwe chete. Nyasha dzatakagoverwa muupenyu dzakasiyana. Kukaita vanhu vari kuvaka areka saNoa, vanotuma vanhu kunoongorora kuti mameasurements eri pamusoro apa mangana, foundation yamira sei, apa puranga vatarira type. You can copy my materials ese and write measurements, but I assure you that you will sink. Say you all carry the Noah. Bible telling Noah found favor. The person. Come on. Ukasa joina Noah kawaka yako usinoa unobirira kuti usipa Noah. Akaitwa favor ndi Noah ketareka. Sauroti vanhu vanogona kutengesa maproducts akafanana, mumoto obudirira muoregera. Maprice akatoenzana.
nyaya yekuti utengerwa haisi zvauri kutengesa, inobatanidza neari kutengesa. Hatisi takafanana, tinonamata wani. PaMount of Transfiguration hapana kuenda vadzidzi vese vari 9. Peter, James and John ndo vanga vari pamusoro apo, 9 vanga vari pasi. Funga kwako Jesu adzokera vakuparidza, unoparidza zvakafanana. Aiwa, because Peter anosvika panoti Mose ndakamuona, Elijah ndakamuona. Unonzwa Thomas akwenye vanoti tese tiri vadzidzi maakuvharwa manje hakuna zvatakaona. Saka vamwe vari kuona zvamusiri kuona. Ika usamuna kutamba mese, kudzidza mese, but hamuna kufanana. So tine vanhu vasingagone kugamuchira dzimwe nyasha nekuda kwekuti vanofamiliariza nadzo kuti mufeshi wangu. I remember ndasanemo munhu andakakura naye so. So ndishamwari nadzo kuti pastor ndakamuka ishu. Shamwari nadzo kuti pastor ndakamuka ishu ngondipo kaprayer. Kaprayer shamwari. Elisha achiona Elijah vachifamba vese, there was nothing chakatransfer. Bible not asumudzwa nechamupupuri akatanga kuchema chiti my father. The father thing revelation yaawana nekuda kweposition. Vachifamba vese he was master and servant. Come on. Not son and father. Iwe tese Zimbabwe president tomuziva. But president akaziva iwewe wapinda. Yoga kuziva ndiyoyo. But yakaziva iwewe. Ma dimensions iwayo. Even pano adresanyika. Achiti muri yeZimbabwe iyari baba wedu, isitiri vana vake. But chomo unoziva kuti vana vake chaipo. Pane rimwe boys matwins aisatiko. Vake vana vane zvavanoitirwa singaitirwa vari kunzi vana malevels tiri vana different category. Ndakanakidzwa president vachipa speech kuti zvesadhaki izvi ndezvedu tese ndikati shuwa ndingazoshedza president wekudhaira sei kuti mbouya kuno kuti handitisiwa zvesadhaki ndezvekuti mumbiri maoko chokwadi unochiziva hausi chemene wesadhaki, chemene akasarudzwa ngatiwo kuti ufare vanoti tese ndechedu chinichi. Ilanguage inodimanda maturity kuti zvako unzwisise zvazviri kurehwa. So amai pavakati chingwa chevana handingape kumga vakanzwa zvinobatsira mumeseji inoita sekunge haisiriyo. Bhururu vakura vane zvavanonzwa kudarika vadiki. Gogo mudokoshava vairara vabika tichienda kugadheni mangwana kunodiridza magadheni. But patairara mkicheni seboys vaidzoka vouya futi voti zvamuri vino kozodya nyama irungu. Zvazvinoreva haidyiwe, zvavareva mogozodya. Saka tine vanhu vari kunzwa zvarehwa vasinganzwe zvazvinoreva. Ndokusiyana munoita life pachechi. Mukomana chaya achitopfimba musikana muta die for you ndo zvareva. But unobata shuwa kuti hai waingoreva kwete kurevesa. Die for you. Jesu. Kare niche yakufira chechi andikuni. Ngondimhuruka. Ashuwa ndofira wewe unishuwa. Saka nokuparidza Kristu, kuparidza akakufira kwete inini. Amai message yavapiwa hainakidze. But by maturity and understanding, vakanzi you are a great woman of faith. Greatness iri kugona pakunzwa kudarika zvataurwa. Mambo vamwe vakarwara Elisha ndokubva avashanyira. Ndokubva vanzi uchasara uchikunda hondo dzako, tora miseve yako ubayire pasi. Ndokubva vabaya katatu. Muprofita akakumbuka. Havana kupiwa shinda yekudzibaya kangani, vangodzibaya miseve pasi. Akabaya katatu vanzi wagumire ikatatu. Kwamuna kutaura nhamba ka. Kuda kuti pane pekuti pakataurwa. You must learn to hear double. Hallelujah. Chachinja upenyu hwevamwe vanhu. Ivhangeri rinoparidzwa paunopinda raunonzwa semanzwiro ako, but pane imwe level yemanzwiro
inochallenge munhu kuita zvinhu zvinochinja life. So amai vakadzokera kumba nemaresults ende vakanzi a great woman of faith. Nemwe nguva vadzidzi vajesu vari mboti dutu ranetsa, Jesu akamuka akanyaradza dutu, ndokubva ati kuvadzidzi vake, where is your faith? Uri kuona papa ne jealous kwaraibva timu risina faith raida kudzingira munhu ane great faith. Vadzidzi vajesu very carnal, vanga vapfana pakudaro zvokuti pane pavakadzinga vana vadiki. Iye pane zvokuti reka mwana kanga tori nzvimbo yako iwe Peter saapostoli. Vataunzwa kuti aiwa pane shedu apa uya fana. Vaitofunga kuti vashedzwa kuchengetedza Jesu, gamba vaichengetwa naJesu warufunza kuti vari kuchengeta. I'm sure my time is gone, but let me finish this way. Dambudziko rako kana waya nari kuna Mwari ukatsvaka kuti vanhu vanoti kudii, unoramba uri mudambudziko. Wakainga Mwari namata Mwari wako. Vanhu vane zvavanofunga, vane zvavanotaura. Pandaiparidza panenge kuwadzana shamwari yangu yakauya, ndatangonzwa kuti uri paridza. Tsvagawo pakarongeka sokuti makisa. Aitanga ada kundikansela achida kutondikanzura. Beware of good people who are not God's people. Sometimes good message is not God's message. Gona kudisena zvinhu zvemweya. Paunotonzwa sekutukwa wamanoitirwa zvakanaka, kusiyana kwevanhu nekukura kwavo. Paunonzwa sekuomeserwa vamwe vari kuropafadzwa napo. Mwari ngaakupe kukura. Kunzwa kune nyaya, saka Jesu akati ane nzeve dzekunzwa, kurati dzimwe dzacho hadzisi dzekunzwa. Why? Because tinonzwa sirizvo. Ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya, kwete zvinoreva pasta mweya. Kurati kune zvinoreva pasta zvonzwa bedzi, zvinoreva mweya unoda kunzwa kwemweya. Chapa munhu kugara makore akaona dambudziko rake rakaparidzwa rine chekuita nekupedza dambudziko rake, akaritora sekutukwa. Haana kurigamuchira, haana kurifarira. Discipline haina kidzi, inovhovha a lot zvinobohwa nekurwadza, but destiny yefuture inenge yakanaka waita pasukuru zvinorema kudaro. Message yaunoda kunzwa Mwari vaguri vaitaura kudhara, but to you haisi favorite. Inenge inenge kuchinyirwa kakutukwa mukati so. Zviri nani uchinyirwe life ichinje pane kubhabhadzirwa nekudiwa ufa wakadaro. Amen. Inenge hombe yaHana murume wacho, because murume wacho anga asingaone shungu nekuencourage munhu. Aiti kune mukadzi wake Eukana aiti kuna Hana, I'm more than 10 sons to you. Why are you worried? Kurati aida kuti afa akadaro achingoti murume wangu neni zvakaringana. Anga atori right life yaHana ndipenina ari kuti asikana pano panoitwa vana. Izvo kuti kuronza more than 10 sons unofa usina mwana. Tauda vanhu vane shungu dzekuva nevana panapa. Ngwarira kudiwa wofa wakadaro pane kuudzwa zvinorwadza wazvitenda, life yochinja. Ndakambokuvara ndiri mufana pagungwa, ndaenda kuchipatara, vanotanga vandipa mishonga. Chiremba akatora cotton ndokubva ainyika mvura ine salt inodziya, ndokubva atanga kugeza ronda. Andakuya kuzogezwa, ndauya kuzorapwa, but process yekuti mishonga unyatsobata zvakanaka ubate pane tsvina. So vhangeri rekubvisa tsvina riite, vanoda vhangeri rekuzora namafuta. Mai vakanaka havazori mwana mafuta ane shena, hakuna lavhi yakadaro kumurenga. Aiwa Islam. Ini kumba divine achiri mudiki kari kamufana chaizvo apa ati kure ane 7 years. Kachine 4 taiti tikadya sadza nefish. Taimpa mukaka. Inonzi love. Nekumupotsesa fish. Tomunda zvekuti fish haabate. Why hasaka mugona kupasanura minzwa nenyama? Nekunaka kwese kunoita fish ukasagona kupatsanura unorara kuchipatara. So, kune zvinotora maturity, Mwari vachida kumuitira, vanotasa your level of maturity.
first drought iri muBible iri kuna Genesis 2 verse 5. Zvanzi Mwari havana kutendera mvura kunaya mugadheni because there was no man to till the land. Kwete because of the devil there was no man. Hapana munhu sei munhu akasikwa kumashuro. The type of man to till the land aifanira kuva a physical man, not a spiritual man. Man was created, later he was formed out of dust. Yeah. A man formed diameter gardening. Yeah. Purpose yaMwari a garden. Pakashaya gardener, it will become a jungle. Yes. Saka vatendere mvura kunaya kana pasina the type of a person to take care of the garden. Saka unonamata kuti Mwari ndipei tsitsi vanadzo vari kumiswa nekusakura uye nekusaziva zvinoitwa. All right. Mind yako, we are blessed to become a blessing. Saka uri kuzvishaya sei zviropafadza izvi une mapromises ari wicked. Zvako zvikafamba munhu anoita mudumbu. Denge rikuziva kuti vanasete munhu batai munhu. Uyo akakomborerwa zvimire zvakanaka. Purpose matters. What's your plan? Paminamato yese nezvaunotsvaka kuti Mwari ndiitirei, tarisa verifya wega. Urongwa hwauinawo kana zvaita. Asiko kuita na Mwari wacho, asi kuzvida kuna Mwari iye. Vachabata shuwa, vachadzidza. Ndine nyasha dzatinadzo, mirawo zvibune. Wrong motive. Inokudeny a blessing. Kwete need, akuniti, mvura yatofanirwa kunayako, anditi mangu nemiti mugadheni. Yafanirwa kunaya, haifanirwa kuoma miti, irikuomerwa nei? Amuna gardener. Because pakashaiwa gardener, anoita take care of the garden, it will become a jungle. You'll lose a purpose. Saka ima blessing is kuya life mako, inyaya purpose. Unotooneka une highlights, une promise. Inotooneka kuti munhu achimbodaga zvakadai. Uyu. Osa kune vanhu vasara kuzoona chara statement kuti Mwari anokuziva shuwa. Dai uyu, ari ane mari uyu. Kuti mari yacho hauna but unotopromisa kuti munoona fire pano. Mira itokombole, mira tiri kune manje. What's your plan towards even the house of God? For blessing your order. What's your plan even towards your family and those people in need? Nereredze kumusha kwenyu vekumba kwenyu your own family. Unongofunga nezvawo iri paropafadzi yaunochemera. Fungwa yako ndekuti wabate shuwa. No. If your motive is wrong, you are denying yourself. God is so faithful, full of love. But purpose here blessing is for you to become a blessing. Ukafungidzira kuti vanhu vese vakadhivhosera nyaya yenhamo, vamwe vanodhivhosera nyaya yerugare. Zvikanyatsofamba mushi, mumwe anofambiswa. Unozoona kuti ndachinja property yese but mai moze wagarisa ndokudhara. Unenge wakudara class, unenge wamuclass. Nature yomwana iripo. Dzimwe nguva unoona kuti haiwazviite. Inyaya yekuti vasati vaiswa muplatform yacho. Tine zvinhu zvatinoramba nokuti hatisi muarea iyoyo. Vasati kuzama minister ndingi very corrupt. Aba Maria Kat, minister ndingi very corrupt. Iwo garden boy maonyenzi ari kushota wani. Unoza pa level yako utori problem. Ipapo une ballpoint yekubasa, unonyora iri kubasa. Peni yawi nayo ndikapu chaende kubasa. Asikuchema na vanhu vane corruption. Munamato wangu manera nhasi ndekuti Mwari ndipewo mweya wokuzvininipisa. Pane zvinofanirwa kungouya kwete nekuzvitsvaka asi nokuti waenda right position, the favor will locate you. Pane zvakaudzwa naMwari kuti zvikutsvage ndonge waenda panzvimbo kwayo. Unofanira kuzvitsvaga, get in the right. Ukamboenda pasi petafura usatombozunguka tafura yacho. Kune kaloo kanonzi gravity so. Kune tsika kana mwe kasimba kanokubatsira zvinongotsvedza zvichiuya ikoko. Ende zvadonha zvichiuya ikoko zviri kuuya small dimensions but it's the same product. Nyama ikatsvedza inyama but inongonzi minzi but ndiyo.
So pane nguva kuti wakazvininipisa kudaro uchitambira mari shoma, asi nokuti wakazvininipisa kune nyasha dzinouya ipapo. Unoachivha zvinhu zvihombe zvekuti vanhu vanoshama kuti nemari yaanotambira iyi. Zvimwe zvacho haisi mari iri kutambirwa, ari kuitambira. Ane ropafadzo paari. I'll finish this example. Ndakamboenda kuWestgate tichida kutenga makitchen chairs. So ndakapinda mushopu, makitchen chairs aita 1000. Ama dining chairs aita 1000. Takuda kutobhadhara, wadaibhadhara wacho ndiri process yekuerenga mari, the manager came in. Ndobati, mfundisi ndini. Muri kudai ndikati machera andiri kubhadhara. Zvikanzi aiwa kana muri ya 500. Kana muri munhu. Kurati kamwe ka 5 igiresi. Saka ndikanotaura kuti network yangu imari yakati. Nenyasha baba pane maprice anonzi kana muri. Ndiwe zvavharana. Ndaita maencounters akawanda kudaro. Handichina matiri chinhu ichocho. But because I'm serving God, kwane maprice tag anonzi kana muri. One day ndinoparidza kusiti ndamira paservice station ndikudira fuel. Ndiri pakati pekudira kuna vaya akandikwenya. Saka ndingavazadza. Ndikataka ndine shoma zvanzayo. Kana muri zadziwai. Nditonifuteni paniri panapakati. Zvinonamatirwa here, when you serve God, the bread will fall. Glory. 2022, I was put on salary bank. I'm trying bank a street preacher. Somebody passed through. Don't pass on the child, but don't pass you. Ndakaona uchiparidza mvura isinayo vanhu vakubata mambolera uri paveranda. So that dedication yakandibata. For this war year, we are utambire salary bank. Time yese COVID, this one mtakaro watu yakapera. Ngoja kunima yenu. Aisha. Ndakachika nayo. Zvinonamatirwa here. Pane zvinodona. Uri pasi petafura. Uri kuita zvinotaura Mwari. Zvimwe zvacho ngazvikulokete. Mwari uya anoziva zvaunoda. Anoziva zvaunotsvaka. Rini yandakapfeka muchato kune ina ndamuchata ndakachatiswa. Vamwe vanochata ndakachatiswa. Ndakachatisa one mukadzi. Kokwa inje. Akaona ndichiparidza pa Facebook. Ndokufundiswa muna rini. Makachata iri ndikati handina. Munode isati kunzwe zvakanaka toda kai. Kana sikate zvakanaka. Ndinoda kana zvikwanisiro zvanzi mangwana. Ndibvunzirei kuti zvese catering, venue, gawo nemari. Kwakanonoka kuedza. 8 o'clock downtown. By 8:30, research yaitwa zvese. Ndafona zvandipei 1 hour. After 1 hour, Maria zvese ndikubva yawo. Inaitwa kuti muchato unotora time, unotora mari. Within 2 weeks, takatochata. Vemastendisi vakapedza kutamba neusiku. Kutata nonokerwa. Ko mari yacho inenge iripoka. Kutone hama dzakakomplaina kuti hauna kundipawo kati. Ndikati mwana wako kunditumawo. Undaizviziva here. Kune zvinodona. Kune nyasha dzinofanirwa kuti ngadzifunge namasi. The grace must fall upon your life. Zvausina kuchemera kuprayer, asi nokuti uri kuseva Mwari. Kune zvaunoita muimba yaJehovha. Ndiri kudenga denga manheru anhasi. May the grace fall upon your life. The desires of your heart. Mwari ngazvizadzikise. Zvausina kufunga. Kana kurangarira kana kupinda moyo mako. Zvisina kupinda kana imagination. Anoita Jehovha. Nokuti wakatendeka. I've seen things falling. Pasi netafura munyasha dzake, mukuseva Mwari, mukushumira muimba yaMwari. Ita sekunge unopenga, usanetsane nevari kutsvaga chingwa chakatafura. Enda pasi penyasha. In this ministry, submit to what is supposed to be done. And God, Mwari mukutendeka kwavo.
The bread will fall. Raise your hand, let us begin to pray. Father, in the name of Jesus, I am all God, I'm I am all God, I'm Michato in Dona, Seven in Dona, Pelu Wow, what that they come to the Nyasha, you know, our blessing and favor. May the bread fall, may the bread fall. But you don't achieve, Kumana Sukana, Laudone Muchato, Unababa, Laudone Marishiti, Laudone Mabasa, my project, Maku, Alasina Muchaka, Laudone Fenenda, National City, let's hear us in the Tafra, Yahweh, come our praise.
Hallelujah. Hallelujah. I know our time is up, but as an apostolic church, asina kunaka. I don't know if you believe in what I believe in. Do you not see up the conference ine nyasha zayo? Uye ushumiri humwe hune nyasha zaho. Uye ushumiri humwe hune kuzodza kwazvo. Pana anotenda izvozvo. Nechikonzero ichocho ndinozvinzwa mweya wangu uye ndinozviziva pfungwa dzangu. Nditeerese zvakanaka. Ndati ndinozvinzwa mumweya mangu uye ndinozviziva pfungwa dzangu by experience kuti pane vamwe vanoti nyasha dzakadai hatidi kuti dziende. Ndinodawo kuti ndinyengetererwe nekuda kwevhangeri rashumirwa. Haleluya. Pana anotenda izvozvo. Chokutanga ndati ndinozviziva kuti nguva yapera, but ngatitenderane chinhu ichi kuti kana evangelist vashumire vakanamata nyasha idzodzo dziri muno uye varanda vaMwari vakazara muno, muyedza anoisa ruoko pamusoro pako, nyasha idzodzo we are tapping you from the gospel that has been preached. Kana ukatenderana neizvozvo ndinokutendera kuya muno kumberi, nekuti ndinoziva kuti unoziva kuti hahusi ruoko rwaevangelisti hoga kunoti ukakubata zvako zvinoendeka. Saka zvoreva kuti kana uchizvitenda ungadai watofamba wauya kuno